Makadini makadini rudzi ini kuno hupenya nhasi kusongana zvekare pamuronga uno wedzidziso apo kuri kukurukura pamusoro penzanga yedu inonzi dziko. Nhasi kuri kukurukura pamusoro penzanga iyi dziko nzanga yakapuwa mazviri mwana wachidzorera nzanga yevaDheva. VaDheva kosu isu vanhu vebvudzi pfupi vane chidzira chinonzi Dheva. Shoko raireva isusu kuri vatema asi umambo husvene huchidzidzisa kuburikidza mwoyo muchena muumambo husvene huno. Zviri kunzi isusu hakusi vatema sezvinoreva vanhu asi kuri vaDheva ngoruvara rechidzira chedu. Chidzira ngochinonzi neshona ganda. Saka isu vaDheva kuri rudzi rakabva nemuna Mazviri. Mazviri ngounonzi Hamu mwanakomana vaChidzorera. Chidzorera ngoanozikanwa kunzi Nova. Kosu kwakapuwa nhaka yehushe nehumambo mudziko. Dziko ngonzanga iri kunzi Africa nhasi. Shoko rekunzi Africa ishoko rakauya mushure mekupambwa kana panguva yokupambwa. Panguva yakwakapambwa nana Shava, vanonzi Shava ngoo vanonzi nechiShona varungu. Ruvara rechidzira chavo, ganda ravo ngorinonzi Shava. Ganda redu isu richinzi Dheva. Saka paruvara rezvidzira kuna Shava naDheva. Vana vaMazviri ngovangodudza ngovadheva. VaShava kune marudzi pira akabva pana Onesa anonzi Shemu nepana Nesimba anonzi Hamu. Saka kuvaShava kune marudzi pira, Dheva ngoangori rudzi poshi. Ngonganguri kududza pamusoro pechinonzi Africa, kuchireva shoko Africa rakauya nevaShava pavakauya kuzopamba nekudzvanyirira rudzi redu isusu vaDheva. Isusu mudaidzo werudzi wenzanga yedu isusu nzanga ngo continent kubva pakuvamba yainzi pasi ngopakavambira shoko pasi. Pasi mudaidzo vakapuwa pose panogara vanhu kubva pakabva madzibaba edu vanonzi Pamhidzamo namai vedu vanonzi Raramisa. Mushoko muBible ngovanonzi Adam naEva. Pavakabviswa muchisi chisva vachiiswa mudenga rinonzi ava earth nhasi ngopavakabva vapa mudaidzo pavakanga vapuhwa kunzi vagare vakabva vapapa mudaidzo unonzi pasi. Saka earth yakabva yavamba kunzi pasi. Saka muearth imomo mune nzanga dzinosvika ina. Nzanga sezvangoreva ngoma continents. Nzanga yekuvamba yakavambira vanhu chiraramo inonzi dziko. Saka mudaidzo wakapuwa nzanga ino yamazviri unonzi dziko kubva mushoko pasi. Saka dziko radaidzwa dziko dziko rakabudira pangoro yaChidzorera yaNowa payakaburuka kubva pagona zhinji yakanaya. ichiparadza pasi nezvose zvakanga zvirimo, Musiki Muponesi Nyadenga Samasimbaose vakararamisa Chidzorera nemhuri yake vakabva vazova ngoo vakavamba namarudzi evanhu vose vazere pasi nhasi. Saka nzvimbo yakaburukira ngoro iyoyo kana ngarava iyoyo panguva yegona yemurove, gona ngo mvura nechishona. E, zvakaburukira mudziko pakazobva shoko rinonzi dziko asi nzvimbo iyoyo iri muno makavambira shoko dziko racho yakunzi Africa nhasi. Saka nzanga yedu yanzi dziko pakauya e, vana vachidzorera vana vamazviri pavakanga vamboenga kunogara kumabasa chikonzero vari mudziko munomu kubva pakuvamba murove uchipera uchi baba vavo chidzorera vakabva vapa vana vavo nhunha nzvimbo dzokunogara anova manzanga ina ivo vachisara muno mudziko nzanga yechiina yacho. Nzanga yakapuhwa mukomana mukuru inonzi mukurumbira ngoAmerica. Nzanga yakapuhwa mukomana unorumbira inonzi nyasha ngoEurope. Nzanga yakapuhwa mukomana mudiki inonzi mabasa ngoAsia. Saka kumabasa munhu akanga apuhwa ikoko ngomazviri haana kuzoenga ikoko sezvakakambokurukura panhorongo dzakadarika kana kune vari kurumbira zvidzidzo zvakuri kudzidzisa pamuronga uno. Haana kuenga ikoko nokuda kwokukanganisira baba vake. Saka mushure mekupuhwa ruregerero, vana vake vakanga vaenga ikoko kumabasa vakabva vaudzwa nousvene kunzi vachidzokera kudziko kuno vachigara muno mudziko yava nhaka yaMazviri chikonzero akaipuva nababa vake Chidzorera mushure mekupuwa ruregerero. Saka dziko ngoparakabva rava ra, rava mumaoko kana rava nhaka yaMazviri Hamu. Saka vakomana ivavo pavakabva kumabasa vachiyambuka e, rukova kana nyanza vachiva muno mudziko vachibva kumabasa kuAsia vakabva vapa mudaidzo nzvimbo inoyi nzanga inoyi kuidudza kupuva chikonzero vakareva kova munzvimbo yakokapuva senhaka yamadzibaba edu saka wakabva wapa mudaidzo kupuva zvoreva nzanga ino kubva ichinzi pasi yakabva yazonzi dziko nokuda kwokuburuka kwengoro kana ngarava pamurove panguva yachidzorera ichibva yapuhwa zvekare mudaidzo wokunzi kupuva yakudaidzwa senhaka yamazviri yapuva nababa vake. Nzanga ino ichinzi kupuva ngopakazouya vashava panguva yokupamba e, nzanga inoyi ngopawakauya neshoko rinodudza Africa. Vakagadzira shoko irori senzira yeshurikidzo muEnglish inonzi a curse yakabva yava securse e, chikonzero Zvaizikana nana Shava kana uchida kukurira chinhu unovamba vachinyomba, vachishurikidza, vaderedza moyo nemudzimo vacho ngozvinosakisa ugone kuchikurira. Saka vakabva vapa nzanga ino e, mudaidzo wokududza Africa sechishurikidzo. Africa zvichireva rasirira. NeEnglish Africa zvaireva stupid. Saka vapa mudaidzo Africa vakabva vauya vakazadzisa zvavakazadzisa vakapamba e, nzanga ino vakasenga zvose zvavaida kusenga vakaisa vana vamazviri pasi pounhapwa kudai vavasevenzere nekuvaseenzesa Semhuka kana sezvimwe zvembururu. Chikonzero mbururu ngoinonzi natural resources. Saka vachirangana vanaShava pamusangano wavo unonzi musangano wenyonganiso, Berlin Conference, vakazivisana nekurangana vamene vakadudza vana vaDheva vakangofanana nembururu, vakangofanana nezvicherwa nezvimwe zvinongorarama semanatural resources. Saka nekumwe kureva kuri kududza isusu panguva yakwakapambwa kwakanga kusingaonekwe kana kukosheswa sevanhu vane chiraramo chakakodzera kurarama sanaShava pakuzviona kwavaizadzisa. Asi vaiona isusu sekuri manatural resources anogona kubatsira ivo kurarama zvakanaka vachifara zvavo pasika roMusiki. Saka izvozvozvo zvakazadzisika, Muponesi wakazvibvumira panguva yazvo pakuzadziswa kweshoko reshurikidzo rakanga rapuhwa isusu kuburikidza baba vedu mazviri, Hamu, paakanzi nababa vake chidzorera Noa uyu e, uchava wakashurikidzwa mazviri kubva pamwana wako Kenani uchasevenzera marudzi maviri aya. Marudzi airehwa ngomarudzi anesimba nemarudzi aonesa. Saka zvinhu izvozvo Muponesi wakazosakisa zvizadzisike kupambwe kuve pasi pehuranga nehunhapwa nemarudzipira aya anaShava. Asi sekupuwa ruregerero kwakwakazadziswa mazviri pakukanganisa kwake, Musiki vakagadzira nguva yokuzosunungura isusu rudzi ramazviri kudai kuchirega kusimba kuri pasi pohunhapwa hwanaShava. Saka hunhapwa hwakasvika pahwakagumesa kukanzi ikozvino izvi isusu kongofanana koenzana nanaShava. Chikonzero kokadzorerwa kodzero dzedu, kokadzorerwa hushe nehumambo hwedu. Saka muhumambo husvene huno, Musiki Muponesi vari kuzivisa rudzi raDheva, rudzi rakabva pana Hamu, pana Mazviri. Kudai kuchibambana kuzive kuri rudzi rumwe, kuri vanhu vamwe, kubambane kusevenze pamwe, kuchirega kurwisana, kuchirega kunetsana nezvinhu zvisina basa, zvisina kukosha. Chikonzero pakauya ana Shava vachipamba isusu, vane tsika dzavakadzidzisa isusu nhasi ngodzimwe dzasakisa isusu koga koga rudzi raDheva kupesane nekunetsana inyaya yedzimwe tsika dzakauya nanaShava wakadzisimbisa munesu wakada dzirarame munesu asi idzo tsika idzodzo dzakanga dzisiri kufambirana nehunhu huri munesu dzakanga dzisiri kufambirana nengomi dzedu maringe nechiraramo manzwisisiro nemakoshesero akunozadzisa zvinhu serudzi raDheva. Saka nokudaro, nhasi Umambo Husvene huri kuparidzira nekudzidzisa rudzi rose raDheva kudai rubambane ruchidanana, kuchizadzisa zvinhu pamwe, kuchiva neruzivo kunokosha uye koka kuri mudziyo woMusiki kuri vasevenzi voUmambo Husvene. Kana kukava neruzivo pamusoro pechinhu ichocho, kunobambana nerudo, kwosevenzesa zvipo zvakwakapuwa noMusiki, kuchisenza pamwe nembururu, manatural resources akwakapuwa noMusiki muno mudziko, kworarama zvakanaka. Saka dziko ngakurisimudzire, dziko ngakurikoshese. Changunofarira ngochekudai Umambo Husvene huchiuya hwakashangura shurikidzo Africa iyi yaireva stupid kana rasirira. Waka, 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 umambo husvene kuburikidza Musiki Muponesi Nyadenga Samasimba ose. Vakashangura shurikidzo iyoyo vakaidudza yaropafadzo. Saka huropafadzo hwayo shoko Africa rakududzirwa mururimi chohuvamba umbeya richidudzira Hafrica. Hafrica ngo kana kuchidudzira nedzimwe ngomi dzose dzakunorewa nadzo panenge pachingodudzira ungumera inodudza Africa. Asi zva yaropafadzo yemusiki inoreva humambo hupenya buda husvene pedzisira esa chinorarama. Saka rabva rava shoko reropafadzo yomusiki munesu isusu vaDheva vana vaMazviri kudai kuchibamba humambo nekuhusimudzira humambo husvene kuchisevenzera musiki kumutsiridza pasika risva kuchisevenzesa zvipo zvedu murudo mukunzwana kuri muhumwe serudzi. Saka mashoko omusiki angunosimbisa nekukurudzira nanawo nemi imi rudzi ngo kudai ngakubambane murudo kurege kurwisana kurege kunetsana ngakudanane kubambane kusevenze pamwe kuchisevenzesa zvipo zvakakapuwa munhu mumwe nomumwe uchivaka pakanangana naye kumisikidze umambo husvene hunokosha uhu mumbiri yahwo nhengo.